isina yakadidiya yakasheka. Now it's not snake under grass. Snake under stone. Yakalwa nedombo. Anatema kwa nyoka. Anoroji. So. Nakupanda tinyango yo anditi. Uva uzwa nemuntu rakurova. Roho ngwedzuza pana munondo dinga sina roho. Ukafosa roho mana nzozo rwagura futi. But yours runzi uvurika. Ndio pana ngwabhadharwa ndirambwe. Andoanzira kusina munhu deni. Yours uvurika. Amusoro kana kuti nguvurika pai kuti kutorasa brain. Mwe mtaura yamakuwanzana lero machembera yanonge mese munhu wangobhendesa mazana zvinzi drip. Apa unozari munhu anopeka. Wangobhendesa zvinzi drip. Munhu anopeka anzonopenga anoshatirwa. Shatirwa. Aiwa. Kushatirwa kune nguri paunge wacho wagara usitono kwana. Shatirwa kune nguri pakumamira. Icho. Chipomira icho. Kutangirwa kutadzirwa. Andi kubirwa. Ndaseta ronda. Unoita runda. Andi ndaseta ronda, unoita runda kaseta rinda. Andi worindirira. Silent. Avakarerwa zvakanaka. Avakarerwa zvakanaka. Excuse me, what's on the chichipopa chona chiyauyo kumaikomupedza maikomupedza no akarerwa zvakanaka unza kulindini kati ti nakarerwa zvakanaka unofunga iyi vanhu nakarerwa zvakanaka Apa chiwo chichererwa zvakaita izvi zvakatsukira unavanga unenge bodhora unoita noise kana mama. vanaigara najizasi chache vatotedza kunamata vakabvunzwa navamusemusikana matega izonza tonamatani tichigara naye ati aibambwesika chile airukurwe tase rake handina ubiyo muchinjikwa akari isusu vatungamiriri vechechka afanira kuita vatsva kumberi kwavo nanamata nawo handiti satatsva handiti vafana vazana vachambokwata moto vasigarai kure nerodhi chiziva kana ndonorudza vuvuzera mugurani musina munhu Tazunzana musoro wese. musoro uripaiko Ana direction. chindi director Chimwe nyaya tumbokutaurira. Ega, iwe urikuvhurika iwe. pai burugwe ona vhurika pai Brain dzako hadzisingazofunction apo. zibate roni Hayi wanokwanisa dumbu mukadzi mukuru arere charadya musataura musingazive ishe anogumbuka mombwe vanhu usati iwe usina zvakuti hausini normal. ondowewai tamba kuguta namwe ichauya madzikisaya zuva rakadzikira kutakadzikira mvizana avachanamata afrika chanamata neriziro abrahama ini ndakatsanangura kuti hanzi vaisa kupusa aya ndipuse kai ndakapuwa jenera iche ndapusiswa newewe kuti chwa chokwadi ndochinopowa mukoma bana chiengese ndakamuimbira last time yaitsvaga ndanzanza mbuya wangu hanzi kwai hai anzani mwe munhu chakazoitika iye da kurudza chicheka nguva chinzwa kana iripo uzamwe munhu akaita kuchenzeka apfeka hembe achimhanya kuhembeza azveka zvatasa musana manesi akazotwisa neki kwete yekwana kutangilingi chichiye kutotwisa neki vachiti munhu atasekwa kanaka apa vakutourani taura chii ngada kwati normal ngada tenda kumberi ngada aiwa nyaya yekuti nosora mota ndinotasirwa hembe nananhingiri miziki so ndakauya kumiziki ndakurwa mapiano wentombazana yamikadhengichela wena bu lento yako yakutanda majita maningi yasixabanisa buka namhlanje awusazi kunibheka manguma msebenzini ugeza usazovhurika kabakamira chimomira izvozvo wasona auimba uchidaro urikuona ndau mukutaura ngaiti vanhu vanga vakulingana scoti chamai aiwa maeredhaka kota nenda kulingana akakanda dema ndiani akakanda dema ndiani aiwa ndozojambira mbuya mukomaka akaiwa vanogona kurivulesha mvura idzoka imwe kona varova munhu mukoma rakasheka aiwa pari kurutsa izati isengavhure kumberi kwavanemakisa vane mukoma kutadabvana kuimbira yake inazinda kudzingisa chikoro chaimchiwana chamunyaziaikazvatikufise ngabhadharwa musha bhadharwa nebhimu zvechiwa ngopinda kwemunhu akuchidzira lisiri vanhu kuenda kumba uri kuteera vanhu haunzodzerako ameno confused kuti munhu akaenda kuchikoro kuzhinji kwati hazvitaurwa zvoonekwa neaction kuti munhu anganzenze novheya mbudzi paurumeti agara padare sezvizvika asinyagona kubika kuti Clinton uzwa munhu zvaakutaura hanzi zvimwe zvinhu hazvitauri pavanhu family matters ndosakandivhura kafamily yangu iniyakesisapozi kuenda paindaneti kuti kwaseparata vanhu vapi kukudiwa ndi inini pana ndiri mafeelings ekugumbuka nemwedzi mamwe supposed to appear in cameras aiwa wakatorwa kamera kaiwe wasiyana nemukadzi mafeelings ende
But you want to already mdzimai wangu angabva uku Baghdad angabvira moto ndati cha aipambwe suke chile cha airugurwe tese rake utengeswe mchinjikwa inzwa nyaya yaka yo saka kutaura kuti uyu akarugura mukadzi wako kumisa paneti story yacho was supposed to be educated more than kutondimisa unza manager but wakambotora kumiswa wakaramba aiwa kutoti kamera isafanira kubaka yo wauya uchida kutaura izvozvo hando akatokumbira kepi yaakapfeka no problem yanga iri live but yakabvaziswa on internet suppose saka waida kuti iende kupiwo saka wafunga kuti aiwa mina damba I want to be honest enough with you mazani kabvira umwana wangu atadza kuunderstand because maumani mamwe waya aitondishutira mafilm nemunhu usingaziva chitenda naked pick in a box nziza mukadzi bonda zonzezomwe dzomutsanangurira nendese pamwe pacho andi nziza nani ndazikazoita pane mutungamiri wangu wandikazopesana vanhu vadatora nebhebhi rangu laiterwa udasiwanziva rakatotorwa usati vachirola nezvikora ndaiterwa nehadzi bvunza inototaurira zvikwadi ndiri kunzwa kutsvaka nevanosenza monyara yatimozwa ijuelari chiri chinotora madhoradhora beraundi vatozorisa muchimchuni vati abhebi chochi chikafu uchienda nogeza vatori pahembe saka bangarwadziswa nemwe muruwapengera waita mungati waenda saka wakanhingi wakagezisa chigunduru ke aiwa vakari baby boy imbonyara majabuna akatoshepeka mutungamiri mabhotora kutera mingi minadzangabviswa mabvuyata state kunewo ndakavachadonedza ringiri ndichitamba dzega uya chaunobiyoyo chausetayomongo timanyuka ikila kanonongo kutizira kasana beg osana mazana nauya oya kupikuri kuti amanyusaketa kaimechesa mani idonaka iwaya kawo aungano munyenga chiweta kabozi jwela padhuze auruwana siyoyo kana mchaye bebranga sina type yako rani rakachera chi kuti zosvika studio pamuneni ino mchera chi pandiri kutungamiri vari kuisa kuti chi kwai hai ari kumbereka kwekamera semadomadezairira saka bhebhe rako gaya pamainzire musiki ndakazoinyadzisa musaive mandoona ainambotaura indavitongono zose ndikunyadzisa yakatakwanoisa tembotaura zvakasikafanira kuitika hanziwowo zoti remusic big up yourself chistudio makutestudio ipiimisikana anonesaka kamiswa anomiswa kwasikoti akunzi yomira kuti anondiwosundza muhoro ndiwosundzaona mari yakachajwa nasikoti haisiriyo ndapuwa mari dzakuswa mu4 something anditi nimene ndingaswaniswa here mari dzepasteji sojalavu kunzi nometa sojalavu atakobvunzwa naye mari yepasteji woko mari yamanaja ubaba kanzauzotimakisa zvamaita anani mainetsana pamberi pemheni antanokara here mari kuti munhu angakura asina mboyoona naye avaimakisa oza munhu angakura zvakaoma zvekudaro paunozosvika pane panyu pakanyorovera zveshuwa unotomakisa vozvinonga kufundisa utangorochingiridza zvinhu zvisiri kupera saka kana kustill force futi makanitsana ini ndakatanga ndabvunzaiwe uchitadza kuita chii manager kuningina indazozvinape kupedzisira paya patikatadza kutora mari uyu paprimacy because iwo akomamama akunobatanidza mukati muzvimwe zvacho aiwa unonzidzokerera zvawakaita aiwa unonzidzokerera unoita zvavanoda nozvaunoda iwezvanyaya iripo tapwa 3 days kuti makamera ribude 1 nekuti asikuona dzikonzi video iwo takauta zvinyowani manje koma mseti tinoona mupfurire aiwa uite zvinyowani kwezvinyowani aiwa levo chete kupfurira kuti uzopote zvekuudzwa zvinhu zvekuita kuti kuna musikita mukoma ndaita zvekuudzwa here aiko kupfurira iningi mutoriro ndoona kwakabharura kaanoningirina andinopasisa here pama iron stews pana uyu hapana dibena
I think not the only one. It was the first one. Ayo, Bible ngoshini nomoka. I think not the first big money wakabata kai. From 2010 and it thousand ngura bites and 2010. Kuti chi inina already matured enough. Zokuti ini ndiriwanika. That's why mchiona chikwanisa kwa ngwe kunwa shower. Zingakwanisa kuona hapo mapana. Lazima ufanye the style of it. Wakomana wapi? Wemutoriro. Wakomana Mutoriro. Nzenyaya. Ati oitanya obobo kawani. Jiki kayo inzozo. Ngizopinduka futhi ngikhulume. Wena jwayela nje unonono mahara because ndakataka khuluma futhi kunemapedi kule jiki yapina mafamily abona kwathi family meeting Steve Eko awusiya wakadama ibaba baba opena inyaya uyu Steve Eko uyu akagara nangona anohedwa munona sina friend line ngonu anangona apana ngakura nawo mumpakosi 157 mimi pakunira ndangu apana zvamai manje vanotora mota parobot avadi maquestions ama-stupid questions anobvunzwa nawo ini ndine patience kandirondohewai ndokwanisa kutenzera imwe acho ndichibvunzwa zvisina ndibasa rese ndichitenzera vanongona nokuchekera but nozati iwo zvaunotaura ka kana vhidhiyo yacho anofanira kudzoreka tikatini kuti azinzwa kuti watichi seuchidaro bozonaika mukoma patakati you can never expect the unexpected but you must expect the unexpected in order to avoid accident negligence chinzwa ikanyaya haukwanisi kufungidzira zvisingafungidziriki but unofanira kufungidzira zvisingafungidziriki kuti kwanisa kudzivirira njodzi kuzviitisa nawo yakamira so handiti munoona mukumutungamiri nzisai nyaya muchora apana kuti ama examples edu kamwana kakamba handiti kapadhuze nokusvara nemvura yudewangogadzisa tini ngamwana aita kupi ai but zvauri kuita ikaizvo hazviite izvi isapasi ndizoti vanhu vatema nzise kuti masilolenas yangizwa kuti invoit tarisa mani izvo zvokuti